Takasikirwa kuti tiite mabasa akanaka akagadzirwa kare kuti tigofamba maari. Hakuna munhu akasikirwa chinhu chakaipa. Urongwa hwaMwari kuti munhu wese anoburutswa panyika aberekwa aite mabasa akanaka. Iwo vanoita mabasa akanaka unovaona. Ndozvandakuisira chapter. Mharidzo, tiri kunetseka kuti toisa vanhu pati. Rimwe rezuva ndakasvika panapa vanhu vavazara nekweso kwakatarisikwana. Vatiri kufamba chinhu kufambira nyaya dzake vanhu vachingotibatsira. Manesiti dho edu chero membe ekanhongwa. Matoilets outside, takapihwa, takachisedzesa. Chikafu tangachidya. Inyaya yekuti Mharidzo akaziva basa raakasikirwa panyika. Izvozvi makona asina moto. Yaende kukata taisina matanai wokuti makamubereka asi tisitaka tatachisenza naye. Nakalera vana vekuvakurisa.
Oh, wow.
Nare, Dija, Jamba, Nare, go.